ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Tinokukwadzisai hama dzinodikanwa vari kumativi mana. Ndofunga kwatiri kukuwanai tiri kukwanai muri vatano muri vapenyu. Nhasi tiri kusangana tiri munzvimbo yeconcession kuwatakai farm apo pane chiitiko chinosuwisa. Nhasi ndafamba naChira. Makadi Chira? Right tando njani? Hai mina nyapela. Dai ndini Chira ka zvaitwa izvozvo. Unchakudza kana chakupedza maita sechi mule Zimbabwe mahlavezolo sehlangene phela futhi kolunye uhlelo lapha phela sikhamba silidingela indaba ezimnandi ezinye ziyakhalisa ezinye zizwisusizi. Namhlanje sise concession kuthiwa kusewatakai. So namhlanje kule ndaba esibuye la indaba leya so ndaba emnandi indaba ebuhlungu indaba emangalisayo ukuthi kwenzakala yini na kuphileni kwethu. Nawu yatafambira nhasi tingati inhawu yenhumbi dzemufi anonzi akashaya. Mukuwasha achibva takura nhumbi nemufi achibva noendesa kumba nehembe pamwe chete pazuva racho ipapo. So varidzi vemusha vari kuti kwaisusu hazviiteka kuti munhu afa nhasi tichiviga nekutotambirana nenhumbi dzacho. Hanzi Mukuwasha achibva taiwa isusu hatizvide zvinhu zvacho vabva vasiya parodhi zvinhu izvozvo mbatya midziyo yese ndokuenda. Kunzima. So indaba ekhona ukuthi kulo mama wabhubhayo wayendele kwemunye ubaba. So ekubhubheni kwakhe mina ngizaphomba ukuthi ngilifuthi okuqephulelo okuncane lizazwa ukugcweleyo ngabanikazi bomuzi. Kuthiwa ekubhubheni kwakhe ngede ebhubhile bethwala isidumbu bephaka bethwala lempahla zangikhona bezihambisa ngakibo besiyangcwaba umuntu behamba lempahla. Udwayi ufa lensiba zakhe. So lapha nxa basebemenza bemngcwaba njengodwayi asazi ukuthi kwakuhamba njani. So singaqedisa isikhathi sizathi silinike ke abanikazi bomuzi bekwanisa ukuthi besitshela ukuthi kunokwathatha indawo. Regai tisakupedzerei nguva timbonzwa varidzi vemusha kuti chii chakanyanyoitika. Vonyatsotitsanangurira tonzwisa nekuti tinoziva kuti rufu ruripo hatingofambire ngonzi pafiwa toenda asi nekuda kwechiitiko chaitika toda kunzwisisa kuti ivo vakazvifambisa sei. Asi senguva dzose don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana tese tiri vamwe chete. Uyewererenje moroi makadi yenyu muri yeZimbabwe. Inini zita rangu ndinoitwawo Maidei William. Tine dambudziko ratakasangana naro mumhuri rinova rinotibata-bata nekukatyamadza zvizhinji rakasiya rakatyamadza mhuri yose. Ndaivawo nemukoma wangu airwara aibatikana panyama. Taigara tiri munzvimbo yeSouth Africa asi tiri mukati menzvimbo iyi. Sisi vangu vaigara muCape Town ini ndaigara muPolokwane. Saka sisi vangu vakazotanga kurwara vakaenda infact vakapinda muSouth Africa nenyaya yekurwara vachida kuti vabatsiridzwe nemadoctors nekuti muno munyika yeZimbabwe vakanga vasina kuwana rubatsiro rwakazara. Saka murume wavo akazoti chiuyai munge muchirapwa muri muno mukati menyika yeSouth Africa. Saka vakasvika mukati menzvimbo iyi vari mukubatsirwa kudaro vakaonekwa kuti vaive nemafirebraids mudumbu. So vakaitwa operation yavo yemafirebraids asi mafirebraids aya anonzi akanga azara nedumbu rese. Saka kuzara kwaakaita zvinova zvakanokanganisa zvekare moyo kuti usapambe zvakanaka. Pakaonekwa kuti paive neimwe tsinga yemoyo yaive isingapambe zvakanaka. Saka vakazonzi vanofanira kuzoitwa imwe operation muna March 2023 uno. Saka zvinova zvinhu zvakazokona kunge tichisvika panguva yavaifanira kunge vachiitwa operation iyoyo nokuti
vakazotanga kurwara. Varwara vabva vaenda kuchipatara. Vasvika kuchipatara vakazochinjirwa mapiritsi avaimbenge vachinwa aibatsiridza pamwoyo. Saka vapuwa mapiritsi aya vakabva vatanga kungorwara. Saka vari mukurwara ndakatomboti madi madzokera, maybe mapiritsi aya mukapuwa ari kukonzeresa izvi. Saka pavakazodzokera kuchipatara vakazopuwa mamwe mapiritsi, asi vaiti mapesendeji emapiritsi yakanga ati wedzerei kudarika ava epakutanga avaishandisa. Epakutanga aive ne40%, awo akanga ave pa60 vakazopuwa. Tikatoti aiwa kana awo achinzi aripo pakutoklina zvakanyanya pamwoyo apa kuti munge muchivavarira kusvika paoperation, at least zvinenge zviri nani. Saka ndakazofonerwa nemurume wachona achindiudza kuti sisi vadona. Saka ndanzwa kuti vadona, takatongotiwo pamwe urwerewo hudoko doko hwokuti munhu anokwanisa kuenda kuchipatara. Ndakazinge ndakukomunicata navo ndichida kunzwa kuti munhu aenda kuchipatara zvakamira sei. So ndakazonzwa vakunditi vaiswa paoxygen, nekuti ivo kuchibata foni vakanga vasisabate foni zvikanzi vari paoxygen. Saka nguva vakazonzi vanoda kutariswa nemadoctors. Madoctors akazouya akavatarisa. Vatariswa nemadoctors vakabva vati pamwoyo wavo paive neropa ranga riripo ranga rakadunduvira, kunova kuungana kweropa ranga risiri kufamba, ranga ranodunduvira pamwoyo. Saka zvadaro kudonha kwavakaita kunonzi ropa rakamanya rikanopinda mubrain, rakanosangana nebrain. Saka mangwana achonawo makuseni ndichizobvunzawo kuti urwere hwamira sei, tichinzwa kuti zvakamira sei, ndokona kwanisa kuendawo here kana kuti urwere hwokuti munhu angove right. Ndopandikaudzwa kuti vashayika. Zvinova zvinhu zvakandirwadza. Apo taingova vaviri chete muSouth Africa, ndini hama yake yaanga ainayo mukati menyika iyi. Zvinhu zvakandirwadza. Ndakatora nguva kuti ndinge ndichizvitambira kuti ndozvaitika. Saka zvadaro ndakazinge ndakukomunicata navo panyaya yebhodhi kuti vari kuzvifambisa sei. Saka ndakabva ndatanga kutaura navo variko Cape Town. Vamukuru vangu nehama dzavo vakakwanisa kuunganidza mari inokwana kuita iyo 21,000 ndo yaidiwa kuti bhodhi inge ichisvika munyika yeZimbabwe. Saka vaunganidza mari ini ndiri muPolokwane, passport yangu enge neoverstay. Saka pakutanga ndakavabvunza ndirimo kuti pakutora bhodhi muchadii, nekuti hapazodiwa here senemu yakafanana neyake kunge muchitora bhodhi. Ndinogadzisa passport ndikwanise kudzoka bhegi ndikwanise kunge ndichiuya muCape Town ndiono ndotsvaka mari here. Saka vakabva vati aregai tione kuti todii. Saka vakazohamenoti ndiani akazokwanisa kunge achibuditsa bhodhi ikoko. Handizivi kuti wakazvifambisawo sei kuti akabudiswawo nani. Ndobva vanditi nini endai munogadzisa passport yenyu, nekuti driver ari kufamba nebhodhi ari kutaura mari dzekuti panoda 600 randa kubvisa overstay, pozoda 500 randa yestembi. Akataura mari dzakati wandei dzinova dzandakaona kuti ina handizikwanisi. Ndikati mari yaari kutaura yakawandisa, nokuti kubvisa overstay hapana stembi inozonzi panodiwa stembi, nokuti kana ingori 500 i500 kana uchibviswa overstay. Ko stembi inozodiwa ndeyei? Ndobva vanditi mimi chiendai chitungamirai munogadzirisa passport yenyu. Ndikati it's fine, rega ndinogadzisa passport, then mimi ndokumirirai kuZimbabwe inside ndapedza kugadzisa passport yangu toenda. Saka ndakanogadzisa passport yangu zvechokwadi. Ndakafamba nenguva ndichiti vanhu pavanobva uko nebhodhi vasvike ni ndapedza kugadzirisa passport. Ndakagadzisa passport yangu zvakanaka. Ndakatozoswera muswere wese ndakagara mubhodha muZimside, ndatoZimside ndatoyambuka. Ndakaswera kukadoka ndichikomunicata navo kuti vave papi kusvika pavakanditi tapa SA side.
ndikati aisifai ini ndiri kuroundabout ndakatomira kunze kunototengesera mavendors ndokwandanga ndakamira ndiri kuroundabout munondiwana ndopandakamira paside peroad vabva vati alright saka ndakazoona nguva yareba ndakamira zvekuti ndakasvika kuma 3 am vanhu vasina kusvika vanhu vanga vanditi tiri pasa side ndakatombofunga kuti pamwe pane zvanetsa here kana kuti chii chanetsa asi ndakagara ndiri mukushushikana kudaro ndakabva ndafonerwa vakati tapfuura taenda ndikati koma goenda sei muchindisiya ndakamirira sisi vangu mozondisiya sei ende ndini ndoga hama yake saka muri kufamba nebhodhi isina hama imi ndimi muri kukwanisa kufamba nebhodhi hapana kana hama yake ko chamandisira chi vakati tapfuura driver apfuura paine mapurisa pa roundabout saka aona kuti amira azviiti nekuti anga akatakura vanhu vakawanda vasina mapassport ini ndikati ko maigoti driver apfuura akatakura vanhu vasina mapassport nekuti nzvimbo yavanga vakuti aitiza mapurisa kune vanoziva munzvimbo yebait bridge kana tave paroundabout ndiana anobvunzwa passport tave munyika yedu yezimbabwe hakuna nekuti vakanga vatoyambuka kare border mavendors ose anotengesa apa haana mapassport hakuna munhu anobvunza passport munhu kune zvimota zvinotakura vanhu zvinosvitsa parengi hakuna anobvunza munhu passport nekuti tave munyika yedu ndikati alright ko zvamaona imimi kuti pane mapurisa muri kutya mapurisa ngatimbopinzai kuti ko madii manondimirira pagaraji because pane garaji riripo tichangobva mandifonera kuti takamira pagaraji tora chimota musvike pagaraji vakakundikana kundipindura mhinduro iyoyo vakangojamba ndikati alright it's fine regai ndione kuti ndinodii ndo pandakabva vandisira imwe nhamba vakati regai tikupe nhamba idzi mugofona pane bhazi richiri kusa side then mozotevera nebhazi iroro ndobva ndati inini alright regai ndizame nhamba dziya ndakazama kudzifona nhamba dzavakandipa nhamba dziye dzaisapinda dzaramba ini ndakabva ndatoti regai ndifonere sekuru vangu hanzvadzi yamama vangu kuti vandigarire nemari yekuti ndite pay forward nekuti ndakanga ndasara ndisina kana mari ndaitoti ndiri kufamba nemota ine board saka ndakanga ndisina kana mari yandanga ndiinayo sekuru vakabva vati alright ndobva vati ndoanondimirira muharare saka zvadaro ndakabva ndadzokera kunokumbira pamapurisa anenge ari pabhodha haya ndobva ndakumbira bva vandikumbirira zveshuwa kubhazi vakanzwisisa chichemo changu ndobva ndapinda nepay forward ndakafamba ndikasvika muguta reharare ndave muharare vakandifonera vachiti mavepi ndikati ndatosvika ndimirirei ndatosvika tiwakwanise kunge tichisimuka tese nebhoti tichienda kunosiya kumba kunana mama saka ivo vakabva vatoti isusu taakutoenda ndikati maakutoenda ko chamuri kunditiza chii manditiza kubva mubhodha ndoti ndasvika muno muharare ndatosvika ndimirirei ndasvika moti mave kuenda ko chamuri kunditiza chii wai muri kutiza nasisi vangu zvobva ndapindurwa kunzi wakashedzwa nani wewe ndiani akakushedza kuti uye kurufu ndikati ndomamirira zvakaita alright it's fine endai saka vakabva vasimuka vakati zvinhu taakutorongedza because kune zvinhu zvasisi vangu zvakanga zviriko pavakashayika shoko rasvika kumba tete nasekuru vakanongopeka zvinhu ndobva vazvisa padivi kuti zvinhu tinge tichizotora panguva yekuti pave kuitwa nyaradzo totora zvinhu zvemunhu wedu toparadza saka ivo zvinova zvinhu zvavakaita ivo pachezvavo nemusoro yavo vakatora zvinhu zviya vakaisa mumota vakahaya mota yavakaisa zvinhu pasina wavataurirana naye weukama wavatenderana naye kuti vange vachitakura zvinhu izvi vachiuya kuzosiya isu pachivanhu chedu sekuziva kweduwo kwatinoitawo zvinhu zvemufi kana achinge afa tinokwanisa kuzvitora panguva inoitwa nyaradzo toparadza zvinhu asi ivo vakaita maitiro avanoziva avasina kuwirirana nehama dzemufi zvinhu izvi zvaifanira kunge zvichibatwawo neni ndichiona kuti zvinhu zvasisi vangu zvakakwana here ndichitariswa kuona kuti zvinhu zvangu ndizvozvi zveshuwa asi vakakwanisa kunge vachisimudza ivo vakatakura
vakandisiya ndatosvika muHarare. Zvinova zvinhu zvakandibata, mari chaiyo yekuti tifambise ngekenge sina kumbokwana. Takafamba zvekutotamburira nekuti wakanga wato usiku nguva dzakanga dzapera. Saka tafamba isusu tichinosvika kuno takanga taudzawo vana mama kuti ndio mamiriro akaita zvinhu vanhu avandisiya kubva mbodha ndichiti vandisiya ndakamira. Ndichiti ndasvika muHarare ndobva vandisiya zvekare ndichiti ndatosvika. Zvinova zvekuti vakasvika kuno mama vakati mirai kurodhi ikoko nebhodhi yenyu amupindi kusvika munhu wamasiya asvika ko kana mwana wangu achinge aurawa mbodha mama musiya ndinoziva sei ndasvika ndanotambira munhu uyu nekuti ndo ega hama yatakatarisira kuti yainge ichibva nemufi mukati menyika iyi. Saka ndakasvika zveshuwa vakamira kurodhi nebhodhi yavo ndobva ndasvika pamba. Ndasvika pamba vakazotenderwa kunge vachisvika. Vasvika pamba vakazonzi nekuti Mukuwasha haana kubvira akaroora, akagara nasisi vangu kwemakore, akati kuti zvokuti tinogona kuda kutosvika kuma 20 years vachigarisana. Saka zvadaro Mukuwasha painzi Mukuwasha anofanira kunge achiroora achibvisawo pfuma. Saka takambogara pasi vanhu vachinyora zvasina kubviswa kuti zvinodiwa ndezvizvi akapuhwa bepa. Apuhwa bepa Mukuwasha mangwana achona panguva iyoyo vanhu vakanga vakuti akunogona kunaya tichiramba tichiita zvematare ngatiende tinoradzika bhodhi. Tabva kunoradzika bhodhi todzoka totaurirana zviri paground. So shuwa vanhu vakatenderana tikatakura bhodhi tikanoviga. Tabva kunoviga bhodhi tadzoka pakazonzi nguva yekuti vanhu vachitaurirana vakanzi zvinhu zvamakauya nazvo hatikwanisi kunge tichizvitambira, zvinofanira kunge zvichidzokera tinotora panyaradzo nekuti tarisai kuti imimi isusu hapana wamakabvunza kuti zvinhu zvinofamba sei pachivanhu chedu sekuziva kwedu mwana anga ari mumusha menyu. Zvinhu tinotorawo panyaradzo tozoparadzawo midziyo iyi patinogarawo paizvozvi hapatorina nzvimbo yekuti zvinhu zvinge zvichienda. Dzimba dzinoshandiswa namama pano ishoma ende hapana panombonzi munhu afa nhasi nhumbi dzake dzichiparadzwa dhei iroro. Saka nyangwe tikanzi tine pekudziisa hatina pekudziisa. Taikumbira kuti mudzoke nadzo, hakusi kunzi maramwirwa zvinhu asi tichazvitora panyaradzo. Vakatanga kuramba. Driver wangu aina yakati handitakure zvinhu zvikudzokera nazvo nekuti mota yangu ndinonosungwa yaane vanhu vawandisa ndakunzi ndaita overload. Kati ayewazve vanhu iwo wachitakura zvinhu vanhu vokwira mabhazi iwo wotakura zvinhu. Akati hazvigoni. Zvaitira sokunge vakanga driver uyu navo vaive pamwe chete kudivi rimwe chete nekuti driver airamba even kuti atakure zvinhu asi akati tinokwanisa kutakura vanhu kwete zvinhu. Zvinova zvokuti vakazotanga kuita zvechisimba kuti isusu zvinhu taakutosiya musingade muchida. Vakadzikisa zvinhu vakatanga kuya kuda kuzokanda mukati memusha. Tikati kwete hamusiye zvinhu zvechisimba, zvinhu munokwanisa kuenda nazvo kana muchinosiya kwamunosiya ndimi muchaziva kwekusiya. Saka vakazotora zvinhu ndobva vasiya mukati mekombonumu munova mamazviona zviri pazvikangounganidzwa bva vasiya zvinhu ikoko. Vakasiya vapwanya kitchen unit zvakapwanyika maplates nekuti vakanga vachingopotsera vakanga vachitora mota vachipotsera kunze ndobva vaenda. Vave kuenda vakasiya vatuka vakati murimbwa dzevanhu hamufungi hamusi vanhu imi. Ndobva vasimuka vakaenda. Saka zvinhu nazvino pavakangozvisiya ndo pazviri. Isuwo pekuti tinge tichizvisa hapana nekuti hapana zvinhu zvinoparadzwa musi wafa munhu pekuisa chaipo hatina. Takazongotsvakawo tendi yekuti tifukidze zvisaora nemvura asi ndo chiitiko chatakasanganidzana nacho. Tisati taendera mberi panhau yemufi yekufa kwavo, imimi pavakaroorwa sei? Ndambonzwa muchitsanangura kuti vanga vane dambudziko remafibroids zvichireva kuti vanga vasati vaine mwana ndizvoka. Saka pakuenda kwavo kumurume vakaenda zvekuita sei since vanga vasina nhumbu zvokuti munhu anzi atizira? Vakaenda sei? Vakasvika sei Vakwasha? Zvakaitika pavanhu vavaidanana taigara mukati menzvimbo ine yatingori. Saka vari mukudanana murume uyo vaigara muguta reHarare aipota achiuya kune munin'ina wake aigara mukati menzvimbo ine. Saka achiuya kudaro vaipota vachiuya vachionana nemusikana wake vari mukudanana. Zvinova zvekuti iye akazouya murume uyu
akasvika kuba sisi vangu zvekuvatizisa vanga vasina pamuviri, asi iye ndiye akatokwira kuya zvekuzotora munhu. Vakatora vana sekuru vakazomuka makuseni totsvaka munhu panga pasisina. Vakatozoziva papera nguva kuti munhu akatoenda nekuda kwekuti muno maive nehama dzacho. Takuchibvunzisa kuti ko zvakafamba sei, tikazonzwa kuti akauya akatorwa nemurume wacho akaenda naye kuHarare. Asi hama dzese dzevarume vaimuziva? Hongu vaimuziva nekuti vakanga vatove nemakore akati wandei. Zvinhu izvi zvavabuditsa mukati meimba zvavachiuya kuzounganidza panze zvaive mustendi. Vaive nestendi yavo yavanga vainayo yavakashanda pamwe chete, vave pamwe chete, asi zvinhu zvakakwanisa kubuditswa zvechisimba kuti zvaafa isu pano hatichada kuzviona. Ndobva vangobuditsa munhu nezvinhu zvake vachiuya kuzomusiya. Murume kumashure anga kamboita mumwe mukadzi here, kana chero aine mudzimai wenyu mbereko ichiramba anga aine mumwe mukadzi here? Hongu tinonzwa kuti murume akamboita mumwe mukadzi wekumusha kwavo wakaita, asi havana kukwanisa kunge vachiita mwana, panga pasina mbereko yakanetsa zvekare. Zvichireva kuti dambudziko rembereko ranga riri kuvakadzi here kana kuti kumurume? Inini hangu semaonero angu ndinoona kuti dambudziko iri raive kumurume, nekuti dai murume aikwanisa kuita mwana, mukadzi wokutanga angadai akaendawo nemwana, takanzwa kuti ane mwana kunze, asi hapana. Asi mukuwanana nemukadzi wechipiri uyo wamatsanangura kuti anga aripo, hapana here kunetsana kwakamboitwa nasisi venyu nemukadzi uyu? Kwete, murume uyu akazowana sisi vangu atosiyana nemudzimai wekutanga waakaroora. Vakanga vatosiyana, akanga asisina mudzimai, akanga ave kugara oga. Tochidzoka panhau yamatsanangura yeurwere uyu, makamboedza kufamba kuti munzwe kuti chii chaikonzeresa urwere? Paurwere apa pakufamba isusu kuti titakafamba mumaprofita kana mudzin'anga, taive tisina, nekuti since pakaonekwa dzemafirebraids takangoti zvirwere zvinobatawo vanhu mukurarama, hachisi chirwere chekuroyiwa. Asi dai takashayiwa chirwere muchipatara taigona kufambawo muchivanhu tichiti isusu chirwere chiri kushayikwa kuchipatara, asi munhu ari kungoonda, munhu ari kungorwara, taikwanisa kunge tichitorawo matanho kubva ipapo. Tochiuya panhau yekurufu rwavo pavakabviswa kumochari, munhu anova ndiye akabvisa, tinoziva kuti hapana munhu anobuditswa pasina weukama. Munhu akavabuditsa hamuna nanhasi ruzivo rekuti ndiani? Ipapo handina kana ruzivo rwekuti ndizive kuti sisi vangu vakabuditswa nani, nekuti kana chitupa chasisi vangu nemapepas avakafamba nebhodhi hatina kunge tazvipuhwa kuti tinge tichionawo kuti zvakanyorwa zvacho zvakamira sei. Kuda vakangosiya vapotsera, pavakapotsera zvinhu hapana anoziva kuti tinge tichiwana death certificate tinenge tatanga tawana chitupa chemufi, nazvino hatizivi kuti vakasiya vakanda pai nekuti vakangoenda. Imimi nababa mukuru wenyu since maigara mese kuSouth Africa maimboshanyirana, relationship yenyu yanga yakamira sei sezvo vaikutizai murodhi panguva yekuchema? Inini nababa mukuru vangu kutaura chokwadi vaigara kure, taigara kure nakure, vaigara Cape Town ndichigara muPolokwane. Distance yachona yakangofanana nekuti ndinge ndichibva muPolokwane ndichiuya muno muZimbabwe. Saka panotinetsei kunge ndinge ndichishanya mukati menzvimbo iyoyo kure. Asi parelationship yedu apa hapana hapo changa chakashata kuti takambotukana, hatina. Asi mhirizhonga yakatanga ipapa pafamu pashayika sisi vangu, ndopazvakatangira. Asi pamafoni maitombotaura? Pamafoni taitotaura zvakanaka, nyaya zvakatonaka, taitotaura zvakanaka pamafoni. Ndisingazozivo hangu kuti pakupedzisira apa ndopfungwa dzavaivewo nadzo handitozivi. Matsanangura kuti pavaifamba nemufi vaifamba nehama dzavo, panga pane vanhu vechikuru here vatinotarisira kuti ndiana tete kana ana mwene muchitiko ichocho? Inini chandinoziva vaive nevazukuru vavo, kusaziva kuti vane umwe munhu wechikuru wavo vakabva naye here. Asi ndinoziva kuti vakauya nevazukuru vavo, vana vehanzvadzi yachona, vachiriwo vadoko, asi vane mhuri dzavo zvavo, asi hatingati vava vanhu vechikuru, vadoko. Imimi kunana mwene shoko rakasvika here kana kunana tete kuti ndozvaitika, ivo vakatiwo kudii? Vachizivisa ini parufu hama dzemurume, ana tete nana mwene?
handizivi ipapo kuti shoko parakasvika kwavari vakatiwo kudii, nekuti mhama ndo vaivewo kuno, ndofunga ndo vangatsanangura kuti pakasvikawo shoko mumhuri iyi vakakwanisawo kutora matanho api, kuti vakatumawo munhu here akasvika munzvimbo ino kana kuti zvakafamba sei. Ipapo handizivi semunhu anga asiri muno muZimbabwe. Kubva zvinhu pazvakangosiwa panze, imimi mukufunga kuita sei nazvo? Isusu kubva zvinhu zvasiwa panze, isusu pekunge tichizvisa hapana, nekuti hama dzose dzakatoenda dzakatopararira kutoenda mudzimba dzavo vachiti tinodzoka panyaradzo togova zvunhu, nekuti process yavakasiya iripo ndeyekuti vakangosiya vati kuvanhu ava vadzoke nezvunhu tichazvitora panyaradzo. Saka pamba pano dzimbawo dzekuti zvinhu zvinge zvichienda, dzimba dzakatozara, imba ndo iripo nekicheni, hapana kunge zvinhu zvichiwana pekupinda. Saka isu zvinhu takangosiyawo zviripo pazviri papo, hatina pokuzvisa, hapana watinopa, ende hapana patingati vanhu dzokai tigove zvunhu nyaradzo isati yaitwa pachivanhu chedu hazvidaro. Saka mamirira kuti nyaradzo itange yaitwa mozogovera, kana kuti mamirira response yevarume venyu? Isu tatomirira kuti ivo kana vachikwanisa kuya kuzotora zvinhu zvavo, nokuti sisi vangu ina havana kubva musango, sisi vangu vaive mustendi yavakatoshanda vakatenga vari pamwe chete. Wai zvinhu zvasisi vangu zvaakusvika pakunaiwa nemvura, kuita semunhu akanga asingazikamwe mumusha, kuita semunhu ailoja, dai vailoja taiti zvimwe pamwe muridzi wemba atina handichakwanisa kutambira zvinhu izvi, asi sisi vangu vaisaloja. Ivo patavatidzokera inazvo vakaparizeni yekuti kuEpworth kune mbavha, zvinhu izvi zvinobiwa. Tikati kwete, zvinhu izvi posapa zvaimbogara sei zvirimo zvisingabiwi. Vakati paive nemuroora aivepo, muroora biya yake ndiye aichengeta zvinhu. Tikati no, sitogona kutsvaka munhu anogona kutarisa zvinhu izvozvo. Vakakirashana nazvo vakati hazviiti, sevanhu vanga vaine point yavo yekungouya nemunhu nezvinhu zvake, vakaramba vakasiya vapotsera zvinhu pasi. Izvezvi kustendi kuinani? Pastendi apa ndakangonzwa kuti pane muroja aripo, because panga pazoiswa imwe room kunze, pane muroja aripo. Kusazoziva kuti zvavakasiya vabudisa zvinhu, nekuti ina handina kuzosvikapo nenyaya yekuti vanhu vangu vachingondinzvenga kuti ndinge ndichiona kuti pamba apa zvakamira sei. Izvozvo handizivi kuti panani kuda vakasiya vaisa hama yavo here, sinzi musisina munhu, hatizivi. Asi stendi yanga iri muzita mani? Stendi inini ndaingonzwa kuti stendi iri muzita masisi vangu, asi kuno umwe mukoma wachona akanga akuzovataurira kuti mukoma womurume wavo akuti zvinochinjika izvozvo, hazvinetse, zvinochinjika. Saka zvoreva kuti maybe pamwe vari muprocess yekuti vange vachizvichinja mazita aya, handizivi. Imimi sisi venyu mazuva ekupedzisira hapana here zvavakambosiya vakutsanangurirai kana vakutaurirai zvine chekuita neurwere kana kuti nezvinhu zvavo? Inini sisi vangu pamazuva ekupedzisira pazvinhu zvavo, ndingati pazvinhu hapana chavakambotaura, nokuti hakuna aiziva kuti ndo maendero acho, nekuti munhu akanga akatosimba taitongotaura nyaya sematauriro atiri kutoita, hapana ainge achiziva. Asi ini ndini ndakamboti taurei navo mazuva yavakati handina kurara ndichikosora zvinhu marwarira ndingamboita pakutanga anenge ndo andakuda kunzwa. Inini ndikati ko zvazvadii kuti ndinge ndichitsvaka mari, ndaigona kutsvaka mari kana kukwereta kubasa, ndozobatirwa hangu hafu munge muchienda kumba. Kana masvika kumba totsvakawo kune vanobatsira vatiri kungoonawo vari kungobuda pamhepo, momboendawo ikoko monobatsirwa. Sisi vangu vakanditi iwo une zvinhu zvakakuwandira, tarisa ndiwe wega unokwanisa kuona kuti mhuri yadii, vana mama vadii, zvinhu zvinokuwandira, wowana futi mari yekuti unge uchindigadzirisira zvinhu izvi. Ndikati hazvina mhosva, chakakosha chatinoda upenyu hwenyu, mangwana mukapora munokwanisa kuchengetawo mhuri iyoyi. Akati rega ndingoenda kuchipatara, kana zvazoramba zvekuchipatara mochizofamba. Ndo patikaguma kutaura. Vari ikoko kuSouth Africa ndokwaishandira murume wasisi ndizvo? Havana here kana mudzimai wavanga vakufambidzana naye asiri uyu wekunoko? Ini ndinofunga sekudaro kuburikidza nemaitiro avakaita, nekuti takazongonzwawo kwakunzi kune mudzimai wavakabva naye ikoko akati ari kuya kuzochema bhodhi.
saka isi kusaziva kuti mudzimai uyu ndiani, nekuti ini vakanga vanditiza kubva ndichiri ikoko. Saka ndofunga ini ndinofungidzwa kuti ndosaka vainditiza, nekuti hakuna chiitiko chakadaro chingangoitika kuti munhu wawagara naye 20 years kana more than, musi waanofa munomuendesa kumba kwavo nezvinhu zvake kamwe chete. Ndo chiitiko chandikafungidzira kuti maybe akuda kuisa hake mudzimai panzvimbo iyi. Ndo mafungiro andinoita. Asi anganzi murume baba mukuru venyu chi, asi unogona kunge uri mushonga here wangu washandiswa, nekuti maitira vakaita nekumashure zvanga zvakafanana here? Inini ndinogona kufunga kudaro kuti pada pane mishonga mimwe inenge yakashanda. Plus ini chimwe chiitiko chandenda kufungidzira, mafambiro avakaita nebhodhi asisi vangu vachinditiza, pada vane zvavakaita kubva vachitora mufi, nekuti hapana hama yake yaivepo kubva ashaika ari mumochari. Mafambiro avakaita naye kusvika vasvike pamba handizivi, pada vane zvimwe zvavakashandisa zvaisada kunge zvichionekwa neni hama yacho. Zvinova zvinhu zvandogona kufunza kuti pamwe pane mamwe maitiro avakanga vaita. Kuchipatara imimi makatombosvika here sisi venyu vachirwara? Kuchipatara handina kukwanisa kusvika nekuti sisi vangu vakangonzi vadonha sanhasi, mangwana makuseni ndichitambira shoko rekuti vashaika. Zvichireva kuti vanogona kunge dzimweni dzenguva vasina kumbobvira vaendeswa kuchipatara? Handizivi ipapo, handizozivi, nekuti pakuzonzi vashaika patakazonzwa kuti kuchipatara, nekuti ini nguva yandainovhunza yachona ndakabvunza kuti saka zvafamba sei kune vaenda kuchipatara. Murume wacho haasiri akaenda kuchipatara, akatuma, akati ndatuma vazukuru, nekuti iye aive kubasa, akatuma muzukuru ndiye akakwanisa kuenda. Iye akazondifonera achiti kuma 11 tafonerwa nadokta, ndikutobva kuchipatara, tafonerwa nadokta achiti uyai muone munhu wenyu, hatisisina zvekuita naye. Mbatya dzemwana dzichiri panze, hamuna kudzitambira mumusha, chii chakanyanyoitika? Chakanyanyoitika ndakangonzwa kuti mbatya dziri dzauya nebhodhi. Inini ndakati mbatya zvadzauya nebhodhi, ini ndiri kuda kuti timbotafano taita se taviga chi bhodhi. Ndekuti semunhu wanenge wagara mazuva akawanda achinzi wafa kuSouth Africa, anofanirwa kuita sei kutanga kuvigwa bhodhi. Zvembatya izvi mubotsoka nazvo, kana madzoka nadzo mbatya tapedza kuviga, kana taviga vakuita nyaradzo, ndepachazoita sei, pachazoparadza mbatya. Saka ndakazongoonawo mbatya dziye dzasiiwa paya, ndikati ko mbatya dzasiiwa nomushayi, vakuuya vachimhanya vachikanda mbatya apa, hama dzemurume dzanga dzaita sei, dzaenda. Tambonzwa kuti hanzi imimi munozivana namwene kwakaroorwa mwana, makavatsanangurira here chiitiko changa chaitika? Amwene kwakaroorwa mwana, amwene kwakaroorwa mwana handiziyani naweni. Amwene kwakaroorwa. Musati matombosangana nehama dzekwakaroorwa mwana wenyu? Ndakasangana nehama dzadzo, baba mukuru nababa mukuru wacho natete vacho nomunin'ina wacho naye Mukuwasha wangu. Akaroorwa kwani? Pamakosa. Vanogara kupi? Drewmas. Saka parufu rwemwana vakange varipo here? Se munhu ndaichema, handina kumboziva kuti vese varipo here. Ndaichema, hapana munhu wandaida se wandaiziva. Mushure mekuchema hamuna here kuzombounganidzana sevanhu vakuru kuti mugadzirise nyaya dzezvinhu zvemwana? Vakaungana, asi ini ndaichema umu ndichitaura ndichiti hapana kana chaakaroora kana chaakabvisa, hapana. Kuti ndione simba rokuti ndibude umu mune mwana wangu ndanga ndisina simba, hapana kana chii chakabvisa, kana sendi rakabvisa, hapana. Anzi akataura kuti nditangira panyowani, ndine mari stereki. Nemari stereki bva kwanzi ngatimbomisei zvedamadare izvi titange taita se titange taviga. Tikati zveshuwa izvi ndezvatiri kuda zvekutanga kuviga chi mufi ndowatiri kuda kuti timuvige. Ndobva vigwa mufi, zvavigwa mufi ndobvaona kuti hama dzaita se dzaenda dzemurume idzi, ndasara nevava arume wangu ava. Ndobva vauya vandoona ndagara apa, ndandakagara mumba. Ndobva vauya apa, ndobva vasvika nze
amai zvino muri kuti kudini zvino indikati zvino ini handisi yetu Mukuwasha here kana ndiri driver anga akagara apa ndibva ndati nezvino ini ndakataura kuti zvino ngazvimboita sei ngazvimbodzoka makazviona kupi imi kuti mukadzi wako waunenge uinaye wagara naye makore wagara naye hapana maparadzirana nekuita sei nokufa mungoti zvafa nhasi mitora zvese kurongedza meeting hatichatombada kana kutotomboonana kana kutotomboti timbotaudzana makazviona kupi chimbodzokera nechi nezvino kana madzoka nezvino pakuitwa nyaradzo ndepatichaita sei pachichati uya nechi nezvino. Asi kumashure pasati paitika rufu Mukuwasha wenyu aitombouya here tingati kumboshanyawo achikuonai? Mukuwasha uyu aiuya apo neapo Mukuwasha wacho kana kutumidzira kana sipo chaiyo yekuti baba vagezese kutumidzira sipo yekuti amai vagezese Mukuwasha uyu anga ane mwoyo wakaipa anga asingaiti anga asingatomboiti kana svika namanje so Mukuwasha wacho. Ko mwana wenyu aiuya here uye paaimbouya aitsanangura kuti agere sei nemurume wake? Aiuya semwana anenge achiti ndikatsanangura pamwe imba yangu inoita sei ine nhingirikina ini pamwe anodanana nemurume wake vabereki vachanditora akauya payo unomudza kuti kana akauya nekashuga kana akauya nemupunga wanenge auya unonzwa achiti kuti ndakatoshanda kana kahembe ndikati ndipiwe hembe nemwana wangu uyu wafa uyu unonzwa kuti ndakatoenda kubasa amai hembe iyi amai. Asi imimi nerufu remwana wenyu imi makazvogamuchirawo sei makaonawo sei kuti chii chakanyanyoitika? Inini zvakandibata-bata zvakandibata-bata kuti apo akafa kusina hama yake anditi afa kusina hama wouya wotiza mnin'ina wake watiza mnin'ina wake vesvika makopa amwe akabvisa mamwe mapati vesvika venhingirikina vengosiya zvino votiza takazonzoti taumu ndibva ndati imi bvunzai kuti magorovhosi ari kupi mutauri kuti tiri kuda gumbeze rekuti munhu uyu anzi musoro wake wakaita so timugadzire kuti tione purani ipapo tatati tione purani yekuona chi kuti ane makumbo here takaita purani ane maoko here ndikutorwa gumbezi rakaenda kwatorwa kumota uko rikauya gumbezi tikaita purani ndibva vatarisa vanhu kuti kuona kuti munhu uyu ane makumbo ndepa ndikazogutsikana kuti ane makumbo munhu uyu hanzi tingangogare tichiti taona fesi chete. Pane urongwa here hwamuri kufunga sevabereki hwamuchaita nezvinhu zviri munzira izvo? Ini zvinhu zviri munzira izvi urongwa hwandanga ndinawo hwandiri kufunga ini ndofunga kuti urongwa uhwu zvinhu zviri munzira zvimbodzokera kupi kumba kwake kana pataita nyaradzo zvezouya handina kumboti kana pekuisa chaipo hapana pandinombowana pekuisa papi tarisai muone upenyu hwandinawo ndiri kuchengeta baba ava ndini vana vangu ndine vana vangu vatatu. Padambudziko rekushaya mbereko tingati remafibroids ndiye here mwana ega akaita dambudziko iroro? Pavana vangu vandingabereka ndiye wega. Ndikatombosvika apa pavaiva vachitaura apa ndakataura ndikati imi ndimi akapasa mwana wangu kuti adaro imi mwana wangu makamuchiva makamona ari mwana musikana ari musvinu pano asingatombosvoto asingasimboita sei wenyu uyu akaberekesa vangani hapana akamborora mukadzi wake akabatiwa aina sekuru hanzvadzi yamai vake uyu ane mhuri kumusha kwavo kozouya ndivhazorora uyoyu wangu uyu ndokugara apo zvachirwere svikira wafa mwana wangu. Munzvimbo ino pane utungamiriri vatingati masabhuku kana ana mambo venzvimbo ino nekuti chiitiko ichihongu chiri pamba penyu asi zvasvika mumusha mavo atinoti makuna ndizvo varipo here vakadaro? Aripo kansera ndakatombomudaidza apa tikataura apa nenyaya yembacha idzi ndikati kansera unoonawo sei nenyaya yembacha kansera akati mbacha ngadziita sei ngadzidzokere saka vakazoenda kansera angatoenda pavakasiya zvinhu izvozvi
kuti inini ndizoona nguva yekuenda uko ndatombofunga futi ndikati kumadeko ndichaenda kunotaurira kansera kuti kansera zvinhu zviye vakazosiya vanhu takazotora tiende kuvhara. Chiitiko chinoti tibate muri haina mumwe mutungamiriri anovatungamirira. Ndofunga kuti mai ivava vari kutotaura ivava ndo mai vakatotungamirira mhuri iyoyi. Vanga vachitotarisirawo mwana yemusikana ende anga ari mukuru. Iko zvinezvi kana kuti iko zvino kuti vaone zano rokuti vaone death certificate chairo chairo. Vari kutoda kutobatsirwa kuti vakwanise kuti vaone death certificate romufi. Endi kana kuti vaone matsamba ekuti munhu yakafamba sei havasati vati vawana. Saka kuti vakwanise kuti vazive kuti zvakafamba sei hapana chavari kutomboziva. Nditoti mhuri yeZimbabwe kana ichikwanisawo kubatsira ivabatsirwe. Muri yani wemufi? Ini ndiri sekuru hanzvadzi yamai. Oreti sekuru, imimi hamuna here kukwanisa kutaura nevakwasha zukuru venyu kuti mapepa angave postmortem nemafambiro akaita zvinhu sezvo amai vaichema, imimi hamuna kukwanisa kubvunza here kuti zviripi? Handina kukwanisa kuabvunza nokuti taiti nhau tichazotaura kwokupedzesa, asivo pekupedzesa taviga munhu vakaita zvokunge zvazvo kukandirana kandirana zvinhu vakuenda. Hapana chimwe chakazombotaurika navo. Funga mama munhu wechidzimai vanogona kunetsekana pakumhanya-mhanya. Imimi pari zvino pane here urongwa hwamuri kuedza kuita kuti mugadzirise zvinhu zvemufi, nekuti tichitarisa kudai mutumbi unogona kunge wakazorora asi mweya hauzorore? Ipapa nini ndiri parefu, handigari kuno nzvimbo yekuno. Pari zvino izvi ini ndachitongofungawo kuti dai midziyo iyi yakwanisika kurongedzeka yawana pekugara, taizokwanisa kuwanawo plani yekuti ndadzokawo tinoitawo mamwe marongero atingaiti. Mhuri yacho baba vemusha vacho ndo ava vari kurwara, hapana anotungamirira. Zvotiwo musikana iye akabuda vakangoendawo kuSouth Africa, amai ava ndo vatosara pano vaisina mumwe munhu aripo. Zvichireva kuti vanogona kunge vakadherera kuti hapana munhu aripo anogona kusimudza musoro. Ndo zviripo, ndo zvandakatoona kuti vakatoona kuti hapana mumwe anosumudza apa nokuti munhukadzi aripo. Dai papa paine munhu wechirume havaita zvinhu zvakadaro. Hama dzinodiwa, ndofunga nhau yatanga tinayo mainzwa tongai tinzwe. Imimi ndimi munozivawo chivanhu chedu kuti chinoti kudii. Ndofunga muri kuona mhuri yakagara vakasuwa, zvinhu zvatakuratidzai ndo zviri panze nanhasi. Kusaziva kuti chii. Imwe nhau yanyanyondibata ndeyekuti zvinhu mufi anobuditswa mumochari pasina kana weukama aripo. Ivo votakurana Mukuwasha nevazukuru, hapana kana vatingati ana tete vanhu vechikuru varipo, vosiya zvinhu. Mukusiya pacho voita zvekukanda. Aminoti tingati ipapo panenge pakaita sei mhuri yeZimbabwe. Isusu pachivanhu chedu ndofunga sekutaura kwavanga vaita ndovaridzi vemufi. Rufu chinhu chinorwadza. Mukurwadza vowedzerwa maradzo nekurasirwa zvinhu. Ko vadii kumirira nyaradzo vowana kugova zvinhu mune zvakanaka? Yange iri hondo here, kurwa here? Nesuwo tiri kutonetseka kuti chii chaitika zvinhu zvakadaro zvinonetsa. Chera mazviona sei? Ndiri papo soko tinogona kutaura zvese zvemochari zvechichi. Maybe hana kuenda kumochari, ini ndo zvandiri maybe hana kudona, because zvese maitikiro ezvinhu zvese izvi hazvisi kunzwisisika. Because hakuna munhu anonyatsoziva. At least vaifanira kuprovidawo mapapers ekubva kumochari postmortem kuti munhu aurayiwa nechii, emafambiro avakaita, zvimwe vozosiya havo. Kana iri nhau yekuripisa angachitiza futi kurora hana kubvisira, obva ita zvinhu zvekukanda than kumbozvininipisa. Pakaipa kunzima soko. So mulezi mahlabezo ngiyathemba ukuthi lizizwele ukuthi kuno kwathatha indawo ukuthi umuntu wathi sebhubhile eseSouth bafonela ke isihlobo esasikhona eduzane but asikwanisanga ukuthi sefika khona ngale. Ngiyakuthemba abakwazi eSouth Cape Town to Polokwane i-distance enkulu, bathi hayi lizanithola ezimside. Bathe befika ezimside bamkhwitha bafika ngapha eHarare. Bathi befika eHarare bathi wabatshela ukuthi hayi sengilandelile senzafika. Bathi hayi sesinjani thina sesihamba.
bemtshela khonapha bebesitsho nje ukuthi sesihamba ngapha babepheka izinto zozani zomuyi. So into esimangalisayo esizibuza khona ukuthi vele mina personally ngokuzwisisa kwami soko ndikufunga ukuthi i-statement izwesezwi because kanya isinganzwisisi ukuthi bangachithizirei kukupheka amabhegi ipapo vankuyenda nezvesi ko murume wacho anga achichema sei saka vakasvika vakamisa Nechitunha apa vakatanga kupeka zvinhu. So muli yeZimbabwe asikwazi ukuthi kwino kwayenzakalayo ukuthi bafika bona bamisa lapha isidumbu baqalisa ukupheka izinto zomuyi babuya. Ekubuyeni kwabo umama avefika ngapho umama wathi hayi mina into lezi ansoze ngizithathe ngizathatha ngaphi emduduzweni. Nxa sokulo mduduzo yikho kuthathwa khona izinto. Isisinto esisaziya kula muntu ofana namuhla kuhle kusheya izinto. Asazi ukuthi esintwini senukuhamba njani but thina njengabantu abamnyama wamaZimbabweni wamandebele thina yikho esikwenza meno kwana sokwekho ukuthi maybe hayi ya plus chimwe chandaona ndechekuti Mukuwasha uyu tingati nemhuri yavo vatora advantage yekuti musha una amai vari vega ndofunga maona condition yababa vakatorara zvekuti vanoita zvekubatsirwa kunzi vagara hapana chavanogona kutaura. Asi nini chandinoziva ndechekuti chero hazvo zvaitika panyama vanhu tichitiza tichiwanda mufi haazorori. Endo paunoona paipeta kuti pane zvinhu zviri kuita moto uri kubvira mumba hamusi kugarika kana kuti azorora mukadzi anenge ainaye wotoona mumba hamusi kugarika pane zviri kuitika mochizototanga kufamba inenge yangozi times zvabatana pamwe vakaponda 1 vana kuviga mufi zvakanaka vana kugovera zvinhu hapana handizive kuti mhuri yeZimbabwe zvinofamba sei. So mhuri yeZimbabwe silichietina njengava veDrewmas media sichiyakini ukuthi lina yini elizasitshela ukuthi kwini sibilo okwenze indawo okwathatha indawo into eright or into engakho right. So mahlabezulu thina sichiyela kini. Ku comment section tinenge tichida kunzwa mafungiro enyu maonero enyu. Tinozati makawanda munonzwisisa chivanhu kuti zvinofambiswa sei. Tinozati apa tinawo madzishe madzimambo madzisabhu kuti nyaya dzakadaro dzinofambiswa sei. Asi kana kune vane rubatsiro rwavanogona kubatsira tingati maadvise vamwe munogona kubatsirawo nemari kuti vanhu vawane kufambisa ndimi tinozvisira kwamuri tobatsirana toonesana kuti pa stage yazvasvika pano proceedwa sei zvinofambiswa sei. Ongoka mhuri yeZimbabwe ndoda kupa kutenda kuna Soko naChiera vanga vachikupai chirongwa nguva yese. Asi ndangodawo kuti nditaurawo ndiri panapa kuti kana zvinhu zvadaiso zvakurwadza kana zvinhu zvadaiso zvasvika pasina kumira zvakanaka ndozvoona vanhu vakawanda vanozviita izvozvi. Asi zvinomboreveiko kwatiri isusu kuti kana vanhu vaparadzaniswa nerufu zvinhu zvozopedzisira zvakudaiso. Zvinhu property iri panapa yakashandirwa nguva refu vakatambudzika vachisevha sendi rega rega kuti vange vachikwanisa kutenga asi zvozopedzisira zvavakudaiso. Chii chingava chikonzero uyezve kana zvinhu zvakadaiso imbotonga itinzwe zvinozofambiswa sei. Ndiani achaita problem ichizogadziriswa sei. Zvakamboitikawo here kwenyu tonga itinzwe mhuri yeZimbabwe kuti ndiwo here magumo pamunoti I love you ndinokuda yamain forever kana makuzoparadzaniswa nerufu zvinozosvika pakudai here. Ndangoti nditi tonga itinzwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga iwe makiwe mkaranga
iwe makiwe mkaranga